Panguva inoi patirikuona kuti aiwa munyika yeZimbabwe makazara political instability, tichiona kukweshana kwe ruling party nevakomana opposition. Tinoona kuti mukomana anonzi Chatunga Mugabe ndo paanouya achitaura mashoko achizaura zvake huru zvekuti nyangwe iye atozvona kuti aiwa ndaenda kutaura masecrets aiwa anga asingafaniri kuzikanwa nevanhu. Sara pena mashoko zvamungoziva kuti aiwa Chatunga ndiye mwanakomana aiwa the former president weZimbabwe Robert Mugabe. Ndokuti bva wasubscribe walike bvatina on the bell icon. Chipinda paendo pake Chatunga anouya onyora achiti atanga posta picture remutungamiri wenyika vemazodanzo mnangagwa onyora achiti, "You can hate this man but you cannot stop him. Never. He has seen it all. Even my father knew he's too deep. Ndataurisa nhasi. Have a good day. Fellow Zimbabweans, I'm off to London." Anoitaura mashoko achiti aiwa kunyange baba vake vaRobert Mugabe vakatomukonewa vakamutadza achiachudza vanhu achiti aiwa siyanai naED mnangagwa nokuti amuzivi kuti anotemba nei. Mashoko auya achitaura aya auya achimataura patinoona kuti nyika aiwa vanhu vari kuti aiwa ED mnangagwa must go, ndo panomuvenga vachiti aiwa vafanira kuwana uchairmanship. Patinoona Chatunga Mugabe anouya achiti vakomana munhu haasi wezera renyu, haasi tombori munhu wezera renyu, noda kuti baba vake chaivo vakatomukonewa vakaona kuti zviri paari zvihombe. Aiwa chimotudzai mafungiro enyu motodini statement rarikataurwa naChatunga Mugabe. Amweni muzara nhasi maindi yake inga iri papi asi atozvona kuti aiwa apa ava kuzarura apa. Tudzai mafungiro enyu aiwa pene mucomment section medu ndopano kuti usavano subscribe kulike pachinotina on the bell icon.